Makadi. Tiripo makadiwa. Tiripo vanhu vanoda kuziva kuti munoitwani. Ndoitwa Myland Say. Myland Say. Mungori Myland Say kana kusvitupa munonzi Myland Say. Aya star repachitupa ndonzi Be Like Manyika. Delight Manyika. Be Like Manyika. Munobva kupi? Ndogara kuHeathcliff. kuHeathcliff. Alright. Myland Say. Nyaya dzafambira vana vakamira sei? Pana ndakazvitakura. Ndaingoenda kuclinic ndichiudzwa kunzi mune macomplications panyaya yemwana. Saka pandakasununguka mwana wangu ainzi ane problem. Dhera ndakamusununguka ndakabva ndaenda andina muyamwisa. Ndobva ndakabvunza kuti kosei ndisiri kuyamwisa mwana. Zvikanzvo nizvo hande kupari ndamusunungukira paHeathcliff wana. Zvikanzvo nizvo hande kupare then madhokita ndo achakudza kuti problem yemwana chii cause ainetsikana kufema. Ndo patakazoenda kupare chinosvika kupare ndobva atariswa nana chiremba akaiswa paoxygen. Ndobva ndazomuyamwisa after 5 days. Ndikazovabvunza kuti mwana wangu ane problem yei. Vakazondudza kuti mwana wenyu ane problem yemwoyo wainzi wakazvimba ukuita kunge une buri. Ndobva anzi arufana kuramba achionekwa nana chiremba. Saka ndakazobuda kuchipatara. Ndobva saka ndairamba ndichiteedzera zvavanenge vandudza kuti mufana kudzoka musi wakati ndichidzokera naye. Takabuda mari isingaite. Ndo pandakadzokera futi kuchipatara vakanditi mwana wenyu ada kuitwa chest x-ray tione kuti problem chii cause problem yakaramba ichingonetsa aiwe netime yekuti aita kunge munhu ane asthma but vakamutesta zvese vakaona asthma yacho haana. Ndo pandakazoenda kuchechi tinonamata kuFaith Church Global ndikanoona Prophet Solomon Gwashavana. Mwana uyu ndewe kutanga here? Aiwa ndewechi3. Ndewechi3. Makambofesa maproblem aya before? Kwete. Kusununguka kune macomplication? Pana iyeyu ndo pakanetsa. Ndo pazvakatangira. Kumba kwenyu vakati chii about nyaya iyi? Vaingoti chimboendawo kuchechi uchingonamatirawo zvinoita. Hakuna norara nemwoyo? Hakuna. Kumba kwababa hakuna norara nemwoyo? Hakuna. Ko imimi munorara nemwoyo? Kwete. Zvakatangira pamwana? Alright. Bazvazoita sei tagumira kuti makazoenda kuchechi? Ndo pandakazoenda kuchechi ndikatsanangurira Prophet Solomon nyaya yangu. Ndobva vamunamatira vakati hakuna zvakadaro mwana haana problem yemwoyo pane zvekuitika. Ndobva vamunamatira ndikatovaudza kuti ndikufanira kudzokera naye mangwana. Iye ipapo yanga iri Sunday. Ndikavaudza ndikufanira kudzokera naye mangwana iri Monday akanzi aitwe chest x-ray. Vakamunamatira vakati tiri kumuisa moyo munyowani hakuna zvakadaro mwana haana problem yemwoyo. Ndo pavakabva vamunamatira ndobva ndaenda kuchechi. Ndo kwamaipinda here? Ndokwandinonamata. Ndokwamunogara muchienda? Alright. Saka pavakamunamatira ndakabva ndaenda kumba tikaenda kumba then Monday ndobva ndadzokera kuchipatara vakanomuita chest x-ray. Airapirwa paRed Cross apa. Ndobva aitwa chest x-ray ndikandidzokera futi kupare. Ndobva ndaenda kupare vakati mirai futi x-ray yenyu itariswe futi nemamwe madhokita cause zvavanga vakuona nezvaitika kumashure zvanga zvasiyana. Vanga vati hanzi mwana uyu tamuita chest x-ray but problem yatanga tichiona pesapa yasiyana neyatakuona izvezvi. Zvanga zvasiyana pakuti anga asati anamatirwa. Paakazonamatira ndopatakatanga kuona change. Vakatanga problem yavanga vachiona kumashure yange yasiyana papi kana vakakutsanangurira? Vakati hanzi mwoyo wake une buri. Uku zvaiti zvikakwidza panenge utanga unetsikana kufema. Vane mishini yavainomuisa vachimutarisa wobva wati izvezvi mwoyo wake uri kuzvimba. Saka pavakazoitwa chest x-ray vakabva vati toda kunyatsonzwisisa kuti chii chiri kuramba chichinyanyonetsa pamwana uyu. Ndipo vakazoti hapana chata kutomboona kana problem at all. Kana koye mwana uyu ane zvanoratidza kana mwoyo wake uchiratidza kuti pane maproblem anenge achirwara akabva apora here? Mwana uyu takatambudzika naye but kubva pakanamatirwa handina problem yandakazomboona. Zvekuti pandakatodzokera naye pavakanotarisa chest x-ray vakatoti zvenizvo ko mwana wacho zvaari kuratidza kuti ari right
ende x-ray rutaura futi kuti right ko chii changa chiitika. Ndobva watodeedza vamwe madokta, so vabva vatarisa futi vanga kutodedzana vachitotarisa zvikanzi hatina problem yatakuona, vakutoudzana kuti chii chachinyatsoitika pamwana uyu. Ndopandakazodzokera futi uchechi. Mwana ane makore mangani izvezvi? Izvezvi ane gore ne8 months. Gore ne8 months. Zvane nguva yakareba sei zvaitika? Ndingangoti kubva ndimusununguke, dhei randakamusununguka ndo patakatanga kuona problem. Ko akazonamatirwa rini? Akazonamatirwa anga ane gore 2 months. Saka tingati pane 6 months zvinhu zvaitika izvi. Ende mwana haana kuzoita pane zvekuti munhu anonamatirwa opora, then after 2 weeks ndiona dambudziko raya radzoka. Hapana dambudziko rakambodzoka. Takatanzwa nekubuda mari kumadokta uko, ende mishonga yacho inodhura. Hapana kana problem kusvika nanhasi mwana right. Izvi zvakakusiyai muri pachidanho chipi chekunamata? Kubva ipapo ndakunyatsonamata zvekuti ndakanyatsoona kuti kudenga kuna Mwari. Ndakaona zvishamiso kozi ndakatambudzika zvisingaiti. Kana dhedho wacho vaitoti ndanzwa nokubuda mari hazvisi kupera, but paakazonamatirwawo akubva ipapo ndinonzwa kutya. After this pane zvakazoitika zvekare? Ongu zvakazoitika kwandiri inini, zvakaitika last week part 1. Ndaingogara nchinzwa mudumbu kubva pandakasununguka mwana wangu. Mudumbu mangu manga musiri right, ndainzwa kunge pagovhu pangu apa pari kudhonzwa. Saka prophet pese ndokutangire kuitika kwezvinezvi. Prophet pavaindinamatira vainditi batai dumbu renyu undinamatira, vachindinamatira. Saka ndaishayiwa kuti chii chikuitika. Ndaingoti semuprofita vari kuona chii zviri kuitika mudumbu mangu. Saka inoti ndinyatsovatsanangurira zviri kunyatsoitika chaizvo. Kandi ndaingoti amen, chingonamata chingoti Mwari ndibatsire. So ndakazoita sandoti zvakanyanya kundikurira, ndobva ndavatsanangurira vakandinamatira. So last week but 1 ndo pandakavatsanangurira. Yanga iri Sunday ndobva vandinamatira. Ndobva ndaenda kumba. Ndichisvika kumba patinosirwa nemota, ndakatadza kunosvika kumba ndichirwadziwa nemudumbu. Ndichitonzwa kutoita zvatinoita vakadzi zviye tichida kunozvara mwana. Ndaitonzwa kutoti ndanga ndisina, handitorina zvitakura. Saka ndaitonzwa kutoti mudumbu mangu mune chinhu chiri kutouya kunge mwana ari kutouya. So ndo pandakasvika kumba paye ndakatambudzika, ndichitoita kutodikitira, ndichimboenda toilet ndichidii, hapana kana chaibuda. Tikasvikira pakutozototi takuenda kunorara. Ndo pandakatora t-shirt yekuchechi, ndandisina kana anointing kana chii, kubata foni kuti ndikwanise kufonera kana ani kana prophet kana munhuwo zvake wekuchechi kuti ndikwanise kubata prophet ndinamatira. Ndakatadza, ndandisisatozive zvandaitoita. Ndo pandakabva ndatora t-shirt matishirts edu ekuchechi ye-white yacho, ndobva ndaipfeka ndichingonamata, Mwari ndibatsirei. But ndakarara ndichingonetsekana usiku hwese. So dzakuma 2-4 kunze kunoedza uri muswe yanga yatoma. T-shirt maingoitora kuti muishandise zvamaida kushandisa papa kana kuti maitonamata muchito tenda kuti ndaitove nekutenda kozi takamapiwa kuchechi naprofeti. Saka ndaitongoti nini handina chandinacho muno musara kwe-t-shirt iyoyo. Saka ndoya ndakangotora ndichingoti kubata kwandakaita t-shirt ndotoziva kuti ndichakunda chete. Saka ndaingonamata ndine t-shirt iyoyo. Ndo pandakazosimuka pambedha ndinyatsonzwa kuti ndikuda kutopusha. Ndobva ndatora bucket ndichida kuona kuti chii chandinoda kupusha. Ndakanetsekana ndikapusha, kutopusha zvatinotoita vakadzi unge ndotopusha mwana. Ndobva ndatopusha chinhu bva chabuda. Ndopatakatora chinhu chaicho chachida kuona kuti chii chachisiri kutarisika neblood. Ndobva tachitora nechiwaya tikaisa patishu tichida kuona kuti chii. Ndobva murume wangu bva ngatiite sei, ngatisiye tirare, kana kwachena tochizoita sei, tochizonyatsotarisa vanhu vese vachiona. Ndobva ndangoshingirira. Saka pachakabuda ndakableeda singaiti zvototi inini pachangu ndakatokuvara kozi mawira acho achakaita chakandikuvadza. So pakwakachena ndo patakabva tamutsochi vanhu pamba
nalandlord chida kuvaratidzawo zvandaita sei kuti kurwara kwandaita nezuro honai zvandazobuda izvi ndobva tatodedza vanhu paibva vauya zvikanzi madii kusunungura tione kuti pakati panei cause chairatidza kuti chinhu chakasungwa so kunze changa chine jira rered ndo ranga rakasunga rechi2 ranga riri mukati ranga riri rewhite recotton so rairatidza kuti ragarisa mudumbu ratoora ndo ranga rine tsito rasharia rairatidza kuti raora futi raitofufunyuka ndobva taona futi rimwe jira rechi3 iroro rakatosimba jira iroro ndo ranga rine tsono yanga yakabayiwa tsono yazvoti yaiita kuti ange iri kuda kuchengetedzwa kunzi saka yanga yakanobaya pajira ipapo ndo patakanosunungura tinoona zvinhu izvozvo zvabva tatoshamisika pai ndo zvandakasanganawo nazvo. Imimi maakutsvakurudza muchitaura kana nemuprofita kana imimi muchimborimembawo zvinogona kunge zvakamboitika kumashure muupenyu wenyu mune chokwadi chamakawana kuti zvinhu zvakakonzerwa nei. Saka after zvese zvaitika izvi profeti vakati kudii nenyaya? Profeti vakati zvanizvo munhu anga achirwisa mwana ndiye sema ari kungorwisa imimi. Nyaya iri pakuti iye haana vana vasikana. Munhu wacho vakati ndiani? Vakandiudza munhu wacho ndikumuziva. Ndakatomuziva. Ndakabva ndatozviziva pavakandiudza. Vakabva vatotaura kuti zvoti dai zvaibvumirwa nemutemo kuti mumutaure pana baba mutaura. Ndaitomutaura. Vakatondiudza vakatanga vatanzi ndiri kuona zita renyu riri kun'anga. Ndobva ndatoziva. Newe yacho vakataura kuti hanzi ndiri kuona muri kwakati ndakabva ndatoziva nepavakandi makabva maziva sei? Ndakabva ndatoziva munhu wacho. Munhu wamaiziva kuti anofarira zvokuenda kun'anga kana kuti alright. Munhu uyu mune ukama naye here? Handina. Ushamwari naye? Munozivana naye? Tinozivana. Muvakidzani oro tikati muvakidzani vanoswera vakunongedzerana but munhu wepedyo here? Munhu wepedyo. Alright. Pazvanzi chii? Pavakandinamatira ndakabva ndangoziva kuti ndozviripo ndangotangawo kunamata. Alright. Then nyaya vakabva vati inopfuurira mberi sei? Vakabva vatoti zvatopera. Ndina mwana anoramba achirwiswa futi. Ndokupera kwematambudziko aya here? Aiwa, maita basa. Muprofita anonzi profeti ana? Prophet Solomon Gwashavana. Aiwa, maita basa nenguva yenyu. Ladies and gentlemen, kana mwari atendera maybe tichataura naProfeti Solomon, but mufananidzo wamuri kuona pavidhio iri ndo mufananidzo wezvakaitika chaizvo and amai ndo vatinavo vakasangana nedambudziko iri. Comment section muchitiudza what you think about this and we'll be glad to your thoughts.